Kanukasiso kankakakeswa back. All right. Kazatone kuti zvinoita here. Welcome. Who's here with me? Diana Ripano. Diana Ripano, can you say something in the comment? I'm still trying to figure out. All right. This webcam yandukushandisa ndandoda kushandisa phone, but phone yatanzi I think ichandibvumira within 24 hours. So nakuta kushandisa webcam. Who is with me? Diana Ripano. Is there a way to see kuti anangatana pandiani? All right. So kana usina kusubscribe haukwanise kunyora anything. Okay, Anna.
Alright, regedza tiri kuita 1 2 testing chaiyo kuti ndiani ari pano. Anyone here? Hapana ari pano yet. Alright, titambire. Ndiani ari pano? Only masubscribers ndo vari kukwanisa kunyora macomments. Ndichiri kutrya kufigure out kuti zviri kufamba sei panapa. Alright, nandichida kustreama nepafone, but yeah. I really need a cup of tea. Mascotton.
lock my door. Can I the reaction?